uyamweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu wadzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndagashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Toda kumchingamidzai vana vaMwari panguva yekuteerera shoko raMwari, panguva yekukura pakutenda, panguva yekubviswa pane kumwe kutenda uchiinda pane kumwe kutenda. Nhasi mukati mema awa ano toda kutaura nenyaya inoti iyo ndiani anogona kumira. Ngadzore uso wedu tinamate. Baba wedu ari kudenga, toda mutendai. Nyika payakamira pakudiwa vanomira. Tenderai kuti soko rizarure maplatform kana nzvimbo dzekutsika tirege kunyura kana kutsvedza. Tinonamata muzita raJesu tenzi wedu, amen. Zvakazarwa chapter 6 toda kuverenga vhesi ya 16 na 17. Vakati kumakomo nokumabwe, tiwirei mutivige pameso aiye unogara pachigaro choushe napakutsamwa kwegwayana, nokuti zuva guru rokutsamwa kwawo rasvika. Ndianiko unogona kumira? Kana tikaverengawo zvekare pabhuku raZekaria chapter 3 vhesi ya 1, zvino wakandiratidza Joshua muprista mukuru amire pamberi pomutumwa waJehovha, Satani amire paruoko rwake rworudyi kuti ave mudzivisi wake. Jehovha akati kuna Satani, Jehovha ngaakutuke iwe Satani. Zvirokwazvo Jehovha wakazvisanangurira Jerusarema ngaakutuke. Ko ichi hachizi chitsika chakabvutwa pamoto here? Zvino Joshua akanga akafuka nguo dzine tsvina amire pamberi pomutumwa. Akapindura akataura navakanga vamire pamberi pake achiti, bvisai nguo dzake dzine tsvina. Akati kwavari, tarira, ndakabvisa zvakaipa zvako, ndichakupfekedza nguo dzomutambo. Kana ukaverenga vaEfeso chapter 6 vhesi ya 10 kusvika pa13, pakupedzisira ivai nesimba munashe nomusimba rake guru, shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, kuti mugone kumira muchirwa namano adhiabhurosi. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba, namadzishe enyika yerima rino, nemweya yakaipa yedenga. Saka torai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, kuti mugone kudzivisa pazuva rakaipa,
nokuramba mumire mapedza zvose. Mwari wakomberere kuringwa kweshoko. Nau panapa pane mubvunzo unotiwo, ndiani anogona kumira? Zvinokosha kucherekedza nzvimbo iri kudiwa kuti iwe neni timire. Zvokosha izvozvo. Hapazi pese paunomira sababa kana mukoma kana mukwasha kana vatezvara kana shamwari kana muzukuru panoita kuti uverengwe kunzi unogona kumira. Mukati menzira dzeupenyu pakawanda panodiwa varume naanamai vanogona kumira. Nyaya yekumira haizi yekutamba nayo. Vazhinji vakada kuzviisa pazvinzvimbo asi vakatadza kumira. Zvaidiwa, zvaikoshera, zvairingana nenzvimbo dzekumira sekutarisigwa kwazvaitwa. Saka panapa pane mubvunzo, ndiani anogona kumira? Chekutanga, rega nditange ndaisa zvataugwa namavhesi aya nenzvimbo dzekumira zvakazarwa chapter 6 iri kutsanangura kumira pamberi pegwayana, kwete pamberi pegwayana bedzi, asi pazuva rekutsamwa kwegwayana. Kwete izvozvo bedzi, pari kunzi panapa makomo achava nzvimbo iri nani pane kumira wakatarisana negwayana pazuva rekutsamwa kwegwayana. Pakanaka kuti tibatsirane vana vaMwari, kuti tibatsirane pachinhu ichi. Gwayana tinongoriziva riri mhuka, riri nyenye, mhuka yakanaka yekutamba nekufara nayo, yokuisa muhapwa, yokuisa pamakumbo, imhuka yakanaka nyoro. Zvinonetsa kana bhaibheri akuti zuva rekutsamwa kwegwayana. Ngatisiyei papapa. Saka one side pari kudiwa vanogona kumira pazuva apo gwayana richaonekwa, kwete gwayana bedzi asi rakatsamwa rakagara pachigaro. Ndo one area yatsanangurwa. Hatarise imwe area yatanzwa Zekaria naPaul vari kutaura. Panzi naZekaria hanzi ndakapinda pamuono nobva ndaona Joshua muprista, kwete Joshua the army general but Joshua muprista. Hanzi akanga akamira pamberi pomutumwa waMwari, akamira pamberi pomutumwa waMwari. Pakaonekwa Satani auyawo kuzomira ku right side raJoshua. Hanzi vese ava vakanga vari pamberi pechigaro chaMwari. Hanzi Satani auya, Mwari vakakurumidza kuadresa the situation. Vakati kuna Satani, iwe Satani, Jehovha ngaakutuke, aramba achikutuka kwa ichi. Chiri kunzi ichi ndi Joshua ari kunzi iye nebhaibheri kwa ichi hachizi chitsiga chandabura mumoto here. Satani ari kubvunzwa. Nobva papiwa tunhu hanzi Joshua akanga akamira apa asi akapfeka nguo dzamamvemve, akapfeka mamvemve, akapfeka dzakabvuruka. Hanzi nobva panzi kurumidzai, bvisai hembe dzina Joshua, mupfekedzei nguo yomutambo. Hanzi apfekedzwa nguo yomutambo, nobva padaidzirwa, tarisa takupfekedza nguo yemutambo wakugona kumira. Hatisiyei papo. Nobva zvanzi naMupostori Paul kuna vaEfeso chapter 6 pataurwa panapa zvikanzi, now hatigwi nenyama neropa, saka ivai nesimba munaShe kuti mugone kumira nekudzivisa pazuva rakaipa. Chichanzi kudzivisa
zvikanzi nokuti hatigwi nenyama neropa asi nemweya yakaipa nemasimba navabati navarwi vemweya yerima. Zvikanzi nemhaka iyi torai nhumbi dzokugwa nadzo kuti mugone kumira nekudzivisa pazuva rakaipa nekuramba mumire. Saka neimwe nzira pane nzvimbo mbiri iwewe neni dzatofanira kumira tisingatatariki, dzatofanira kumira tisingatsvedzi, dzatofanira kumira tisingasundidzigwi, dzatofanira kumira pasina unengani nesu, pasina une nharo nesu kana takamira panzvimbo idzodzo. Nzvimbo yekutanga pamberi pegwayana, unofanira kumira pamberi pegwayana usina chaunopomegwa. Nzvimbo yechipiri pamberi padhiabhurosi, pamberi pasatani, unofanira kumira ipapo usina chaunopomegwa. Saka kune vari kuna Jesu, gonai kumira kunzvimbo iyoyo zvekuti satani haakuturunuri ipapo. Kune vari kuna dhiabhurosi, gonai kumira ikoko, asi muchimira zvekuti pana Jesu hamudonhi muchiwigwa namakomo. Ndidzo nzvimbo mbiri dziri kunzi panapa umwe nemumwe anofanira kugona kumira. Now toda kutarisa mukati menguva ino nyaya yekumira yabvepi, sei pachidiwa vanomira, what is the argument, zvabva kupi, inyaya yei? Kana uri kuverenga mukati mebhaibheri pana Genesis chapter 3, bhaibheri rinoti iro zvino nyoka yakanga ine mano kudarika mhuka dzose dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari, ikati kumudzimai, ndizvo here kuti Jehovha akati musadya miti yose yomunda? Mukadzi akapindura akati kwete, takanzi tingadya hedu miti yose yomunda, asi tisadye muti uri pakati pemunda, muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, nokuti nomusi watinodya nawo tinofa zviro kwazvo. Nyoka ikati kumudzimai, hamungafi zviro kwazvo, asi muti uyu unokubatsirai, unokuitai kuti muve vakangwara, vakachenjera, vane zivo, vanhu vari enlightened, vakadzidza, vanoona, vanoziva ndozvinobatsira muti uyu. Hanzi muti, mudzimai akati achitarisa muti akaona kuti zveshuwa muti uyu wakanaka, muti uri beautiful pakungoona, uri beautiful, muti uyu unogona kundibatsira pane zvakawanda. Akatenda kune zvaitaugwa nenyoka, akatora zvemuti akadya, akatorazve akapa nemurume wake naye akadyawo. Bhaibheri rinoti iro pavakadya vakaona vose vasina kusimira. Pavakaona vasina kusimira, murume akabva atiza mukadzi achienda saidhi rake, mudzimai achitiza murume achienda saidhi rake. Nobva vanotanga kugadzira nguo dzamashizha omuti. Pavakaita izvozvo, hanzi kovira, kotonhorera, vakanzwa voice retsoka dzaMwari, vakanzwa Mwari achibvunza, nhai munhu uri kupi? Munhu akati iye ndahwanda pamberi penyu nekuti handigoni kumira. So the history yekutadza kana kugona kumira yakatanga pana Genesis chapter 3. Ipapo ndo payakatanga, apo Adamu naEvha vakadya chavakanga vanzi naMwari musadye. Pavakadya ichocho vakaona vasina kusimira. Nau kana munhu asina kusimira, pfungwa dzake dziri normal, mind yake iright, haagoni kumira panze, ada kutopinda muimba yemukati ozvivharira imomo. Now mugarden of Eden vamusina imba yekuzvivharira, saka vana gudo vakazoona kuti mai havashama, vana shato vakazoona kuti mai vashama, ndati madzvinyu akazoona kuti mai vashama, ndati chero namapete namasvosve akanyara achitarisa pasi, madhongi nemahesera zvese zvakanetseka, kamba dzakanetseka, ndati shiri, vana zizi nanakonto vakanetseka, vachiona murume nomudzimai vachitizana nekuti vakanga vasina kusimira. But the point is very clear, ndekuti kana munhu asina kusimira
haagoni kumira. That's the point. Kana munhu asina kusimira haagoni kumira. Ende ndatsvaka mukati mebhaibheri, ndavheneka, ndapabvunza munhu paakazogona kumira, ndapashaya. Nekuti vhesi inotiyo kuna Mozisi, udza Aroni womupfekedza nguo dzomutambo kuti paanopinda mutemberi kuzondishumira achimira pamberi pangu arege kupiwa mhosva. Nguo dzacho dzichagadzigwa naBhezarieri, dzagadzigwa, iwe uchadzinamatira, wadzizodza namafuta kuti dzazodzwa Aroni apfeka agone kumira pamberi pangu achishumira asina chaanopomerwa. Kana uri kuverenga mukati mebhaibheri, wedza vaverenga Isaiah chapter 66 vhesi ya 22 na 23, kana zvakazarwa chapter 7 vhesi ya 9 uchidzika, kana even chapter 14 vhesi ya 1, unoona vanhu vaMwari vapinda denga itsva nenyika itsva, vamira pamberi paMwari vachishumira pamberi paMwari. Bhaibheri noti iro pese pavanoonekwa, vanoonekwa vakapfeka nguo. Neimwe nzira kudenga kwatiri kuenda, tiri kuenda kunoshumira Mwari, kunomira pamberi paMwari. SaAron aimira pamberi paMwari, ipapo hapangoendwe, panoendwa nevakasimira. Atisei papa, ukaverenga mukati mebhaibheri uri kutsvaka nyaya yekumira nekusimira nekusasimira, unoda kubvunza kuti kwaiko kudenga, variko kudenga vacho vanozvifambisa sei? Vhesi inoti pana Isaiah chapter 6, negore rekufa kwamambo Uziya, ndakaona Ishe agere pachigaro chirefu chakakwirira, mipendero yenguo dzake ichifukidza temberi yese. NdiIsaiah ari kuona Mwari akagara pachigaro, ari mutemberi yake, iye Mwari anoonekwa, mipendero yenguo dzaMwari yakafukidza temberi yese. Atisei papapo. Kana uri kuverenga John chapter 20 verse 11, Jesu amuka Maria Magdalene anotsvaka Jesu mushaya, akamira padhuze neguva, ari kuchema, ari kunetseka. Chichaitika kuna Jesu, chichaitika kumutumbi waJesu. Hanzi anoti ichokwadi here, odzokorora kutarisa mukati meguva, idere kuti Jesu haasisipo. Apa anotarisa, vhesi inoti akaona vatumwa vairi, mumwe kumusoro mumwe kuzasi, pakanga pakaradzikwa Jesu. Hanzi vatumwa ava vakanga vakapfeka mucheka. Vhesi inotaura vakanga vakapfeka nguo. Zvakazarwa chapter 1 vhesi ya 13 inotiyo, zvino ndakatendeuka kuti nditarise ndione izwi raiti rikataura kunenge kwaita kutinhira kwamabhanangana nemvura. Hanzi pandakatendeuka ndakaona mumwe akaita somwanakomana wemunhu, akapfeka mucheka, akapfeka mucheka. That's the point. Saka neimwe nzira kana ndaibvunza bhaibheri vekudenga, bhaibheri noti Mwari pachake anopfeka, ngirozi dzinopfeka, Jesu anopfeka. Saka vese vachaenda kudenga vanofanira kugona kupfeka. Neimwe nzira, nyaya yekumira pamberi paMwari haiziye kutamba nayo, hapamiriwi nevasina kusimira. That's the point. That's the point iyoyo. Hatichidzoka ipanyaya yedu. Saka pana apa pari kunzi pakabvunzwa mubvunzo panapa unotiwo, nokuti zuva guru rekutsamwa kwavo rasvika, ndianiko unogona kumira? No point. Mubvunzo chapter 6 yazvakazarwa yakasiya zvakadaro, haina kupindura mubvunzo wacho, yakasiya zvakadaro. Why? Because kubva kuna Adam vese vakatadza,
vakasasvika pakubwinya kwaMwari, hakuna ane qualification yekumira pamberi paMwari akashayigwa mhosva. Ndosaka Zekaria atiratidza Joshua the high priest akamira, asi iye pakuonekwa kwake muvision yaZekaria aive nemamvemve. Hazvina basa wakapfeka vhani Usain mamvemve, hazvina basa wakapfeka dzekwamupedzanamo mamvemve, hazvina basa ndiwe Taylor unogadzira mamvemve. Panodiwa nguo yekuti munhu akapfeka anogona kumira, anogona kumira. Ndiani achagona kumira? Point number 3 ndeyekuti saka zuva riri kuuya rekuti pamberi paKristu panofanira kumiriwa, pamberi paSatani panofanira kumiriwa. Ende pesa iwe neni hatifaniri kuwanikwa mhosva, tofanira kuwanikwa takasimira tichigona kumira, tichigona kumira. Ndosaka Apostle Paul tiri pana veEfeso ari kutaura panapa, anopa solution. Chapter 6 yavaEfeso, Apostle Paul anotiye pakupedzisira iye aine simba munashe nomusimba rake guru, praise God, shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo mugone kumira. Take the point. Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari mugone kumira. Vanoita zvamashari vanozviziva kuti kana nguva yekuti midzimu namashari zvisvike, anosvikirwa wacho anofanira kusvikirwa akapfeka nguo dzekusvikirwa nadzo. Nguo idzodzo dzine zvadzinotoitwa, dzinoti kana dzagadzigwa dzopigwa, dzosaswa mvura yakafuridzigwa nen'anga kuti dzichenugwe. In case anosvikirwa wacho anogona kusvikirwa aine mweya isiri yerudzi. Saka nenguo dzamashari dzinotogadzigwa, hadzizi dzose dzinodiwa. Ndosaka vazhinji venyu namaenda munonzi bvisai mawachi, bvisai bhutsu, bvisai magirazi, hazvidiwe. Hadzizi nguo dzinodiwa kana takuita zvamashari, hadziite. Panodiwa nguo dzenzvimbo, panodiwa nguo dzomutambo kuti midzimu irege kuvhiringwa. Kana uchitarisa zvekare, pane shamwari dzangu dzakawanda dzinofunga kuti uniform yekuchechi ndiyo nguo iri kutaurwa apa. No, haisiyo nguo iri kutaurwa panapa. Tinogona tese kutogadzira nguo dziya idzi dzese, wedza ndedze green, ndedze white, ndedze blue, ndedze red and blue, ndedze brown, hazvina basa izvozvo. Tese tinogona kugadzira. I don't even need kuuya kuchechi, ndinogona ngoenda munhingi umu nonogadzirisa mucheka. Vakomana nevasikana vanotoziva masaizi, vanoziva madesign acho, ndotopfeka. Izvozvo iyoyo type yenguo, uniform yekwaya, haisiyi yatiri kutaura panapa. Handiyo nguo yatiri kutaura nezvayo. It's not the type, otherwise makwaya munadzo dzakachena kwazvo, but handidzo dziri kudiwa. Nachida kuprova kuti handidzo dziri kudiwa, unoverenga Mateo chapter 17 or Mark chapter 9. Dzese dzinokutaura Jesu akakwira mugomo aine vadzidzi vatatu, James, John naPeter, akanosangana naElia naMoses. Bhaibheri rinoti iro voice rakabva kudenga rikataura riri mukati megore kuti uyu ndiye mwanakomana wangu wandiodisa, anodiwa neni, mumunzwei. Panonzi ipapo Jesu akafukidzwa negore, nguo dzake dzaive of another color which is not white, dzakashanduka dzikaita white. White iri white, hanzi yakanatswa kudarika makushe akanatswa kana mazaya echando, dzakaita white. Chakadziita white haazi Taylor akagadzira hembe dzaJesu, no, chakadziita white iglory
yaMwari yakadzika pana Jesu, yadzika pana Jesu, yakafukidza Jesu, yamufukidza, yakachinja hembe dza Jesu Kristu dzikaita white. Saka hembe dzatiri kutaura panapa, musazonovhure mabhero muchifunga kuti ndo madziri, musazoende kwaEdgars muchifunga ndo kwadziri kana kwaTruworths. No, hembe dzatiri kutaura dzinogadzirwa mufactory yekudenga, ndo chete iri qualified kugadzira type iyoyo yehembe dziri kudiwa dzekuti kana iwe wapfeka unogona kumira pana Jesu Kristu nekumira pamberi paDiabhorosi vese vasina chavanokupomera. Ndoda kuti nditsanangure kuti Adamu naEvha pavakatadza, before they sinned, Mwari akalasika nomba avapfekedza iyo hembe yandiri kutaura yakagadzirwa kudenga, akabva apfekedza iye wacho. Hembe yacho iglori yaMwari. Glori yaMwari ikauya pabhachi reblack randakapfeka rinochinja kuita white. Glori yaMwari haingopfekedzwi pese pese. Glori yaMwari inopfekedzwa pane zita raMwari, pane mbiri yaMwari, pane character yaMwari, ndo panopfekedzwa glori yaMwari. That's why even the devil is not able to stand pane glory yaMwari. Asi Jesu ne glory yaMwari, these will attract. These will attract. Paneita, no repulsion, but attraction. Nokuti one sim, one garment, one factory, one uniform yakapfekwa na Jesu neyaunenge wakapfeka. Saka that's why now Apostle Paul achiti pfekai nhumbi dzaMwari. Haana kuti pfekai dzevanhu, haana kuti pfekai dzekuchechi. Ndoda kukuzivisai kuti you can make even nguo ye-white today. Iyo ye-white kana taa pamberi paMwari, 1 mamvemve 2 i-black, ichazotoda kuzoitwa white kuti ive white, igone kumira pamberi paMwari. Ndoda kutsanangura verse 13. Saka anobva ati saka torai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari kuti mugone kudzivisa pazuva rakaipa nokuramba mumire mapedza zvose. Verse 14 akutsanangura nguo, akutsanangura nguo. Ndosandisandavaverenga vesi. I need to be clear with you kuti kumira pamberi paMwari, you need to stand before God, before the Holy Spirit, before Jesus Christ and his angels. Usina chaunopomegwa. At the same time, you need to stand in front of the devil and all the demons. Nemwe yeshina yose usina chaunopomegwa. Otherwise, unogona unge zvimwe zvese uri right, asi kana nguo iyi usina, haumiri, uchagwadama. Katiziro kakaita Adamu naEvha kaive nani, because kaive kutiza kwa vanga vari vatsvene vatadza. Zvino iwe wakaberekwa uri mutadzi wakatadza, unotadza, wabva wapfeka nguo dzavanhu ende unoda unomira pamberi paMwari. Very unfortunate for those vese vanonamata. You need to know kuti usati waita munamato unofanira kufukidzwa nenguo. Unofanira kufukidzwa nenguo. Vese vanoclaima kutaura shoko raMwari kuti ugone kumira pamberi paMwari unofanira kufukidzwa nenguo. Vese vanoita zvinhu zvaMwari, kubata zvinhu zvitsvene, usati wabata unofanira kufukidzwa nenguo. Vose vanoita chese chine chekuita naMwari, whether uri muchurch kana kupi, as long chichitsvakira zita raMwari kukudzwa, iwe unofanira kutanga wafukidzwa nenguo iyi. And therefore zvakazarwa chapter 16 verse 15 inoti iyo, tarira ndinokurumidza kuuya, yapedza kudaro yoti akaropafadzwa anochengeta nguo dzake kuti varege kuona kusasimira kwake. Vari kunzi varege kuona madhimoni, because verse 13 na 14 dzechitaura nemadhimoni. Saka pari kunzi madhimoni haafaniri kuona kusasimira kwako. Chinoita kuti zvinhu zvako zvidonhe, it's because uda kutaura zvinhu zvaMwari, wakapfeka mamvemve saJoshua, haubudiriri, hazviiti. Minamato yako haina kwainoenda, because iminamato yakapfekwa nemunhu ari aligned kumamvemve. Unofanira kutanga wafukidzwa before you pray anything. Claim
nguo yaJesu, tsvaka garment raJesu, kwete rekwaEdgars, kwete rekupi, kwete uniform yekuchechi. Tsvaka nguo yaJesu, haitsvakwi anywhere else, inotsvakwa pamabvi wakapfugama wotaura naMwari. Mwari wokudenga, ndiri mutadzi, mundiregerere kudarika kwangu. Ropa renyu rakadeuka kunatsa, inini mutadzi ndinatseiwo pakusarurama kwose. Mandinatsa pakusarurama kwose, ndifukidzei nenguo yenyu, ndifukidzei nekururama kwenyu, ndifukidzei nembiri yenyu. Wapedza kudaro, ndine tunhu twangu, ndine nhunha, ndine hurukuro, ndine kanyaya kandoda kutaura nemishe Jesu. Woprezenta nyaya yako, wafukidzwa kuitira kuti muponeri wehama, iye Satani, akapomera Joshua, hembe dzake dzikaita mamvemve, ashayiwe chokudzivisa pauri nepaminamato yako. Saka Paul obva ati, naizvozvo mirai makasunga zviuno zvenyu nezvokwadi. Ndonguo dzacho, ndonguo dzacho. Chiuno ngachisungwe nebhandi rezvokwadi. Obva ataura panapa oti makapfeka chidzitiro chechifuva chokururama, zvikanzi pachest ngapaiswe chidzitiro chechifuva chokururama, ngapafukidzwe chest inei ine mwoyo, mwoyo wako ngaunge wakarurama. Pobva panzi panapa, makasunga patsoka dzenyu kugadzirwa kweivhangeri yorugare, zvikanzi shangu, bhutsu dzenyu ngadzive kugadzirwa kweivhangeri. Tsoka dzako ngadzizikamwe dzichifambira vhangeri, ngadzive tsoka dzakanaka dzinounza good news, tsoka dzorugare, tsoka dzepeace, tsoka dzegood news. Jesu anouyazve. Nomva zvanzi panapa, pamusoro paizvozvi makatora nhovo huru yokutenda, that shield ndo inonzi nhovo. Makatora nhovo huru yokutenda yamungagona kudzima nayo misoro yomoto yowakaipa, zvikanzi maoko enyu aya ngaabate the shield, ngaabate nhovo yokutenda. Ndo hembe dziri kudiwa panapa. Vhesi 17, torai nguwani yoruponeso neimwe nzira musoro wenyu ngaunge wakafukidzwa neheti nenguwani yoruponeso, kureva kuti mind, pfungwa dzakasarendwa kuna Jesu, pfungwa dzakanatswa. Chapter 12 yavaroma. Asi ngativandudzwe mukati memirangariro. Kana vari vaFiripi inoti iva ine maindi yaiva muna Jesu, iye nyangwa ive Mwari, iva nepfungwa dzakasambwa neropa raJesu Kristu. Then muimboimba, ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo nenheyo yangu, kumwe kwese kunonyudza. Mukati nenguva inoi ndiri kutaura newe, handizivi hembe dzawakapfeka, ndizivi micheka yawakafuka, but I'm making a call. Haugoni kumira pamberi paJesu, haugoni kumira pamberi paSatani. You are condemned and cursed both in all places. You need to be clothed. Upfekwe nguo iri Jesu mukati meupenyu hwako. Upfeke nguo uri upenyu waJesu wa upenyu hwako. Upfeke nguo iri kururama, iri chimiro, iri karekta yaJesu Kristu. Kana wafukidzwa na iyoyo, hakuna kudenga kana panyika vanoti pwe pauri kana vangamirisana newe, asi uchagona kumira. Kana chiri chidiso chako pauri papo, dzora uso hwako ndakukunamatira. Munamato wangu ndekuti Mwari vakupe nguo kuti ugone kumira. Baba vari kudenga muzita raJesu, tikutendai pakamira nyika inoi panoda vanogona kumira. Vana venyu vateerera vhangeri asi vanoziva havagoni kumira. Kungomira munyika kuri kunetsa, kwokuzomira pamberi padhiabhurosi kwakaoma, kwokuzomira pamberi pegwayana rakatsamwa kwakaoma. Panoda vanhu vakafuka nguo yomutambo kuti vagone kumira. Rangarirai vana venyu mumwe nemumwe nekutenda nekudayira kwake, mupe nguo kuti agone kumira. Muzita raJesu tinonamata, amen. Mambo wedu atidaidza kuti chochake chekurenga.
Tongera senye Mungu tonga mambo apinda hapo mambo apinda kozote tonga tejamira senye hapo mambo apinda mambo Jesu anejiremba bakange pazo yiswa minzwa emiri yake ticha muona mambo apinda hapo mambo apinda kuzote tonga tejamira senye hapo mambo apinda zakawikwa zichaoneswa hapo tapinda pakutongwa semu moyo tinoziwana mambo apinda hapo mambo apinda kuzote tonga tejamira senye hapo mambo apinda achafara pakutiwona kutitapeka muojena nezo